tikakubata uchirasa marara tichakubhadharisa 500 US kana kuti tichakukanda mujeri. Yes, ichokwadi hama dzangu, kurasa marara pese pese kwakusungiswa unokandwa mukati ende mutongo wacho wakaoma, so mawani. So now musarase marara. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongwa gara urumgaro pana padango kutenda nekutasai nekurumza kubhadhara rent. Right people, nyanda nayo ndiyo nyaya marara, nyaya tekeshera, nyaya netsa, nyaya sheka social media yese kuti ukarasa marara waubhadhara 500 US kana kuti unoenda kujeri. Imagine uchisangana nemhondi uchisangana nemarapist iyo kamhosva kako kanenge kari kekurasa marara. Yeah, but indononge good move. It's a good move pakanaka ipapo, and vamwe vacho makutojairirawo vakuru vachita cleaning up campaign muchisvika muchirasa marara, murikuona mapicture ayo muchirasa marara. Ndizivo kuti ndo zvamunoita here futi vamwe kudzimba dzenyu. Saka let me know what you think mucomment section, kuti muri kufunge inazvo kuti kurasa marara wobhadhara 500 kana kuti wongorasira mubhini. Mabhini acho iwo achimborimo here. Mabhini, not mabhini apa. But I think it's a very good idea. Inini panapa ndikaona chinhu chakanaka ndinouya nacho, ndikaona chakaipa ndinouya nacho. Ina handiswe zano, ina handiswe triple C, ina handiswe MDC. I'm just a journalist vanhu, changu kukupa inhau nekuripota chete. Yeah. Saka kana une dhiri raunaro uchifunga kuti iwe nini tokunoitisana tiite mari, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda apa. And not forgetting promotion yedu yatiri kupa vanhu zvedu pamadiro kuti timbokuadvertisere mabusiness enyu musumukire as a way of thanking you. Thank you very much for 25,000 subscribers. Finally tasvika on a road to 30,000 now. Sanga tirambe tichidzvanya subscribe button, toudza vamwe toramba tichiudzana. But please remember, ukarasa marara pachena pese pese kumaraini kwako waakusungwa kana kuti uchabhadhariswa fine. So ndonyaya yanga ndangoya nayo 2 minutes. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scene, it's bye for now.